Boss. Hey, magadi. Tiri vomuno faret. No fara. Ndino kumbiro mundi tana nguru mchidimbu chimbi chimbi. Chii jamuno ziva chino, chino, chino rebo wane izu gire kuti factionalism. Mm. Factionalism. Wong. Hey. Ah. Factionalism, factionalism. Ndee chije. Iri izwi izwi iri kune vazhinji rakatanga kuzikanwa manje manje imi mimi ndoda kuti munhu udzo pfungwa dzenyu muno zive chipa musoro pazvo uye kuti rinorevei hapa musoro pazvo hapana chandoziyawo zvefashionalism nditorowo muenzi kunoko ndakaenda ndiri ku South Africa nguva yese saka ii haa zvefashionalism haina hangu handidi kuzvipindira haa ndidi hangu haa ndidi Ah, kana zviri zvefactionalism. Hapana chakaipa pamusoro peizwi iri. Zvamunoziva pamusoro pazvo ndozvandoda kuziva. Aiwa. Ah, kana zviri zvefactionalism ndaronga. Ngo. Aiwa, iya kana. Hano. Aiwa.